Viva, Viva Africa TV, Viva Africa TV. Chana, unda mira ndadambuka makumbo. Mira sikudaro. Yanda garango yakareba bana. Garango yakareba. Charro wapana bana njodza wa. Omboro. Mata waisila kufuwa serisa. Abana. Tinimdiwa. Ayo. Akazwise. Boya, boy na me. Abana chine bogara. Kunjere chine mazwana. Anongofambira ungati urazogaya zvechina. Kazvise. Ndiri bone zondataya kufona fonza kusikwiti. Ya, fonza mazwana dzakadzima. Koinda. Kana ndikafuna futi ungokata kata. Inokata yega. Bati racho ndikakweka ngangona kuti munhu afona ndikandinobva rakati. Saka urati rukata rikaona serangu. Aiwa hakukukata wa. Anozama bati rikabva aiwa kuna kutsamwa kana. Kota. Aiwa kana aiwa bati rikata izvo zvika. Ina nditombode izvo kusina basa. Saka zvise. Ngapromoto wakabasa. Wapromoto? Wow, chini. Ndato chef. Wa chef? Da chef basa. Kubva chendrora. Aiwa. Mari yapo. Ndese. Kutondrora. Bale ndozvo ndatovinga opana pa. Ndozvanaitoenda matira izvo. Uona ndasina tikurumidza usimononoka. Ndasina kurumidza ndakurumidza nenyaya ndozvanatovinga titauri. Ndogara pasi ndiri. Kana kwamira izvozvo zvikade kumira here. Uchabva wakuni. Yekurora yacho wepo. Ikaiwa don't worry you. Ndozvanatovinga. Ndozvawavinga. Ndatononokerwa ini. Watononokerwa. Aiwa uchakurumidzira don't worry. Fara hako fare tindike. Tendimdiwa. Ende chonyatsa kwana wani. Chicho ring. Ring. Unofunga zve ring. Ichauya. Ring ichauya. Inouya. Don't worry ichauya. Tendi. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Ndonyatsa matira uziya nanchi fast pa 10 days apa. Nanchi fast. Wapasa 10 days. Eso zvanenge 20. 26 izvo zvatoita. Nemashoko nezvichabuda achapedza atu. Ndinatoti promote zamwari vanodaira maplayer. Daiwa pa wakagona sure. Wakagona. Saka zviri sei? Boy, nemashoko andudzana. Sezoti uchabva uchifara futi. Unobva uchifara. Nhasi mufaro uripo. Can't wait wena. Inini ndandakuvinga imwe nyaya diki. Ndiye zvatutaura. Inobata nyaya yacho inobata pese papo. Sure. Kana kana wakamira ndondwa. Uchabva. Ndigare ka. Wasagari aiwa. Ukazogara uzosumuka ka. Ona tsogara kwa. Gara kwa. Ubve wabho. Saka zviri sei? Ndiri boy. Ini ndandafunga kana ngati ngazvichipera. Zvechivo. Zvei. Nanchada nezvakwe. Ushamsika. Apo ngochifara memanja. Auchada nezvangu noti wapromoto. Anchakudai. Auchandida? Kundaita sendatadza sei. Anchambodi nezvako. Iwe. Kangani kumba kwenyu uchiti kana anchata sadza mavheji, anchata sadza nelacto, anchata sadza nemahewu. Aiwa. Saka inini ndiri lacto, inini kunofanidza nesadza nelacto. Auchada. Anchada nezvechi? Ini anchada. Iwe nekuti wapromoto nhasi wandiramba yo. Ini anchada nezvako. Mira ndishukudze problem yawakaita ka. Wakandinyenga paipa ndipo wakatokanganisa. Aiwa, kuti kanganisa kuti. Ndo mistake yawakaita nini andirambwe shamwari. Aurambwe? Andirambwe. Urisadza iwe. Meno. Urisadza iwe. Ndonzi tendimudiwa ndirambwe. Njeta tendimurambwe. Meno tendimurambwe futi. Hapana. Ina anchada nezvako. Unozoti wapromoto unozoti auchada nezvangu inini. Tabva tesoko. Saka mosha kuramba. 10 days ndichifastira iwe. Naiwe. Iwe nitakasana na contract kai. Contract yerudo. Saka ndizvozvo. Contract idapera nayo. Haingambopera nekuti maane mari. Vanofana pasi samara haingambopera nekuti vanofana kuti munhu anorambwa anobva vhiringidzwa ite zvaoda pa. Ndivhiringidze. Ina anchada nezvako. Ini ndichiri kuda nezvangu andirambwe shamwari. Iwe. Kumva nhasi takutoplana muchato kana kuti rufu. Sarudza zvinhu 2. Rufu nemuchato? Iwe uchiplana rufu mba muchato hapana. Aiwa, muchato shamwari. Ina anchada nezvako. Aiwa. Ndasiyana zvake ndiende kumba. Kusiyana nani? Ndasiyana nezvako anchada. Shamwari uzoti ndakaramba vanhu vangani chida iwewe. Wakaramba ungani? Kuti ndororwa nani? Wakaramba ungani? Madhokta. Manesi. Nesi. Maticha. Maseleb. Wakaramba vese. Wakaramba Freeman chida iwewe. Wakaramba Freeman. Iwe. Uchaenda kwa. Tendimdiwa ndokuvhiringidza pana. Ina anchada nezvako. Kana uchitoka zvitemba ndivhiringidza. Vese wakaramba uenda kune vavo. Wandairambira iwewe
shamwari utondorora Zvanazi zvapera. Handinoona mai vangu. Amai vako ndo vachaona inini. Amai vako ngaini unoda Freeman. Amai vako ngaini una doctor iko. Viva Africa TV. Viva Africa TV.